ndokusvika pasuo ramatare. Pavaipinda napo muguta rikavazarukira roga, ndokubuda vakapfuura neimwe nzira. Mutumwa akabva mava pafesiteni. Chimirei pafesiteni ipapo. Kwai mutumwa apinda aita zvaakaita kuna Pita, ndokubva ambata, ndokubva apfuura machena apasina vakwe. Ukanzwa nyaya ichitaurwa naStephen musi waakafa, aitsanangura mabudiro akaita vana vaIsraeri. Inzwi rakashandiswa ipapo ndofemu rakashandiswa pakabuda Petros, kureva kuti pana Petros Mwari akadzokorera Exodus yakamboitika kuna Exodus. Amen. Tonamata Mwari weExodo, vanhu vaMwari anoburitsa vanhu kubva pakutungwa, pakusungwa, achienda navo kunze. Iwai vatendi vaMwari, vanhu veingataurei chokwadi. Uchiri kunyatonzi Bernard uine mbuka dzako 5 uchitenderera musha, wewe munhu kwayo jeri rakakubata, iko zvino wakudhiraivhara basa. Hamusandipa hangu basa pachechi, handiti kubatsira ndiwe batsira uri pabasa. Hanzi takasarudzirwa chiinai basa. Mai musakanga mwako makapoi ezvinova kuramba kuti indirewe. Unoziva kuti zviti yaisatangasa iye wakarwa mebhachi rake nemhando yezhinji achitenderera ari pachiti wachitamira ndichatanga ndini kuendesa nguri. Kana asvika zoona takuudzana kuti mutambo watanga, simba rekuponda ukaritransfera warichinja wariisa kuSabbath school tournament. Musakanda makwamaka pavanhu vaMwari. Vasadai vaMwari vari panapa vaibvunzwa nevanhu vakakura nini chete, vaishamisika nezvaMwari. Iwe chaiwe wakutonzi Mrs. Dingi, kana ngatiudzanei chokwadi, unozviziva? Ndobvunza vari pasaidi pako kuti pamakabuda makaendepi? Pita achingobuda muchero haana kurasika nzira, akati ndoziya pane shamwari dzangu ndakuenda kuchechi. Mwari akakusungunura paakusungunura, usaenda kumwe, enda kune vanhu vaMwari. Ndiudzai pane chechi, unoziva kune vanhu vekuti vakangobva kuno urungu ongochinjwa mbichana onogara kune imwe nzvimbo, unonzwa achitanga kuti kwatiri tacho hakuna chechi asati aichaka. Indakaenda kumusha kwedu paripoenda vacho pana kwiduku haina kuwanda, zvatori nani mazuva iwayo kwakusima pakawanda. Taifamba nebhegi rangu ndoti ndirati zoipana chechi, mbuya vangu havapindiyo, ndokwandei ndiri kwambwe. Wotai chechi yenyu ndoiziva iri kwakanjara kwitsa, ndorova mutunhu ndoga ndoenda pachechi. Tainopindapo tiri vashoma, vati Mwari ngaakudzwe. Ndakati kunyange zvikadii ndotsvaga pane chechi. Pita akati kana mandibuditso todiwani ndoziva kwekwenda. Iva vasikana vamina vokuprayapenda vachiti Mwari tokumbira Mwari mutipauri, Mwari muite henyu mutipa muchato. Vamwe vacho vakangopinda mumichato chakwana. Inodomana matandika dai Mwari nekuziva kwenyini zviri mberi vodingo vachengetera ikoko. Vagare mucheri yaishefu vari vanenge vari kuhepe, havabudi vachienda koko. Ini musati maroorwa imbonzwai zvamaitaura, musati maroorwa inini ainonyizvani muchaona zvanda kuita semhuri mukazoitei tiri mumisheni handazi munhu wese pabasa. Saka Pita achibuda akadoziya kunoswera ana Martha rikandiende izonzwai paakasvika kumba ita ipapo asvika kumba Pita asvika kumba kwaenda ende mambozoona kuti mutumwa haitire Pita zvaanogona. Mutumwa akaziva kuti Pita zobuda mujeri akoni, vanhu vanga vapanza akati famboega. Amazvinzwa Pita paakabuda panze pejeri akabva anzi nemutumwa, chaunga usingagoni ndaita, chaunogona chiita.
hanzi pastor nina matiri. Alright. Baba kwangu. Pati nige bwo kumpa kwabo pozi ndakona bamini wangu chai. Naye waruda kufana nawo. Wetaisa mai vacho. Wale vacho kuzoti baba vacho vakashinga. Amen. Inunorekele niweti ekeme murawa pano taula watu vendisti wongo anoti ba cleanness pani me topic ya ndo dari bugule ani ngataje ya utsana na baba alisana kula utsana na le order zoto diwa kuna amai. Alright. Correct. Ule kuna 10 kwa sababu parent wachimba mununiwe Jesu nduzi wangu nduzi yangu babona tsoka kuma 4 bonnet lichingo limso bonnet ndile kuwata naro disaipa nguo ya kuwata hadi leota ili mkanelera kwa adventist wabino totikana pasi na wota warumu wa shinzo wano seneswa murumani lajaga tapina mbaso utasa ukoma musaite warumu wenyu wa shingi itawaite wanu wa mali. Okay. Yeah. Coach Dodi, muri uripo. Alright. Sasa regalai. Muri kutsa supu ichitsika zvese bread one. Etaona murabas. Kuro kuti mwarari kuti kuna pita. Ndakubudisa mcheni. Ngati zvakumba unozvikona sei. Chigezai mai. Baba agara. I want to say nature kwa digefense. Sasa kana mulugana watu wote. Sibate. Nga sibate patita pakos. Iya tu sibate imepako. Ama yote mimi ndo amari ojo kutswa. Kunenda wachukutswa. Pita chibuda kanzikunga ule kuzirenda weka. Wanga tuzanicho kwa dana mama ndinjwe. Zvimwe zvacho man ndozosvika makotishinani wati iye wandoverenga anobva ati musawanza vana itai vanogona kuchengeta voitei baya bava panongogara paine mwana pagiraundi mazvirwa mudaita vayama angakamba imi kwanzi na Ellen White itai vamunogona kudii kuchengeta makuna uketi makaita basa nde kudafuti ichio ya Grace kupata arongare kuti tino wawanda akati itai vamunogona kudii izvo zvomozi kuona maroso itafa musingakoni aiwa ngasiitewo zvinhu kwazvo munhu wamwari ngutsi ari pasaidi pako kuti ngatiteizire zvezvi ugovatora ivana ivo vasikana vari pana ivava nemuvakomana evediwai mwari havachire pita zvokuenda kumba kune mata anoziva kuti zvaanogona mutumwa anobva adzokera iwo kamurao ukanzwa bhaibheri parinoti mutumwa wamwari ndinoti uve kefu pese parinoti mutumwa wamwari riri kutaura zvamwari mbune enda munoreva pana Exodus 3 handi wakadzi kuti mutumwa wamwari aitaura ari mugwenzi ukati dzike unozvara kuti mwari enda unoereva musuwo akarwa uya vachidetsana naJacob hanzi akaita muchimba nemutumwa wamwari dzika naye unzwe inonzwa waitaiti namwari kuna kuti Peter akatorwa namwari direct akaiswa panze saka Mwari anotiisa panze otiitira so that tisingagone but kana tava panze zvimwe zvacho toita toga tarisawa mapfekero aunoita hanzvadzi oti muchechi hamuna vakomana vari kutyazvo vanhu ava vakabva zvigure saka ukavaitira zvezvigure pamberi pavo vanopfunduka chakamushizvi chigure yamakambochiona chakazadza pese chinosiyasiya saka vakomana ava vakabva iko saka usavavhundutsa izvo unogonezvi ita unoita mushi usandakabona mamwe madhiredzi mutaundi
Unofunga wasi kuchechiwe. Ani mekhala yekuti ndiye ganda kadai Mwari. Ndemari vanonji gari nava. Munipelera mwana. Ito kuti mukomana azvitende kuti mai vanenge kwava. Tendawo chidzidzo kunyange usikagone kukontribhita akuplaste. Unogona kuti bhaibheri usagone kuvhura mukomana amboita ukakirasi. Lava mukundinzwa. Agonti nawo. Inonomona kuti anonyira sei. Uchecha mwana wanu. Usaka chizo tezilekebele. Amuna wanu. Iwe dzikana itapako mwana ite pasi ngapa usingagoni. Muripelera muchechi. Vanhu vamari vanofunga kuti Mwari achaita zvese. Saka kuna mwana ari kuti basa hakuna. Vandikatiudzane chokwadi. Mawo akafanira. Awo ngatiudzane chokwadi nani ogara pasi. Ndati mawo akakwenerayo. Awo ngatiudzane idi vanhu venyu ngatiudzane idi. Imimi vakomana vasikana musanyemberana kana makupimbana kubvunzana. Watinobva magonjo it's okay. Chikora wakapedza gorepi. Ndakamba vamutasakura kuti nyamba kana kukudhaivheka ita ndadzoka ndandichiti pachikoro makapedza rini. Zvakutendera kuchovhera kure ramba uinaye pedo ndandiudze. Iwe kana uchifundwa usangofunga iwe tifungero hama dzako. Kuna kudai wongotorwa wodaidza muchato wotipopotera mupisi zvipo tatova kunodyira pako notaitotembawo iwe muneneri vanhu vechechi ita pako vasikana navakomana chikoro ngachitambwe pita pamakava kunyange wangu akana ndipinde makana handidi kunyoba ivena mwana maere repoto gatiudzane chokani muchiri vechidiki pindai pamakala angatiudzane izvi mogona izvi mozosiyira Mwari zvamusingagoni izvi mogona izvi pindai pamakala ende mwati atogara pachikoro hanzi murume wangu nditicha unozandoshamisika ndikandai Mwari zvari ticha madii kupindawo mugare makafa murume anongoshinga ende kubasa kwemurume wati kusangana kwaari kuita nevari kuenda kuchikoro ndopanenge achibvunzwa nebaba komai vari kuitei kumba hamai ndinavo zvinhu wakuhwanda nerimwe saidi risirimbori mubvunzo makandeye kuti mai havasi kuita pavo drivers license ainyorerwe form 4 unongoendako wotsvaka $20 yako wogara wonyorewe provision. Hama tangu passport ainyorerwe exam itawo passport zvogonekwa izvimwe vatazoita zvokukuendesa London. Unoona nanhasi makamboitawo passport hakana kozvinoenda sei tine hama ikoko enda pamapassport munhu waMwari mirawo palaini ndipeiwo mukana mutore passport. Unoona mai vachikomenta baba vachidrive idzo dzane vana 5 baba vachichera moto vachikomenta msamhanya madii kuigona muzive kuti haimhanyiswe sei. Muneni vari vanhu vechechi Peter kaizvai zvikona izvi but zvekubuda hagonisi saka itawo zvaunodii zvaunogona. Handiri kudzidza nyaya zvezvirwere zviri kutaurwa zviri kudzidzwa pachidzidzo handidya mushi izvo unozvigona iwe tsiringiti nerimwe dhingi rine kara yekuti unomakoma ari kumuipa inomukubvunzai kara yacho inosara ipi because haibudika munenira muchechi vatai zvinhu semudzidzisi wazvo webhaibheri bhereperi rinodisira pachii zvinogona munhu ngani Mwari ozoita zvatisingani zvasingagoni chipedzisei pamamasvika Peter ari kusvika kumbama. Yes, Peter akabva asvika kumba ndobva agogodza pasuo. Come hanzi kasikana akainzi Rota ndobva kanoteera. Yes,
akazarurira su, akamuzarurira su, akasazarura su. Ndopaaramba kuzarura su. Yes. Asi wakamhanyira mukati akavaudza kuti Petro umire pamusuo. Amen. Hanzi pakataurwa vanozoverenga mberi kana mamboka. Hanzi rodhandoka kanzwa noko. Kanzwa noko ndobva kamhanya. Ndobva kanoteya kakanzwa kuti ndipita. Kakakanzwa kuti ndipita. Hanzi excitement yakakarambidza kuvhura. Takati ndantange ndaudza vanhu kuti testimony yauye. Amen. Vakamhanya kuchechi zvikanzi testimony yaita. Hanzi kachipedza kuvaudza kuti testimony yaita. Hanzi ndobva vakazemedza makuru iwe. Testimony yekuti gara pasi. Wanzi wei zikanzi ndipita ari kutozwa zigara pasi. Ukava vhesi yacho inotanzi vakafunga kuti mutumwa pachijudha aka vanoti munhu aichengetwa nemutumwa. Saka zvimwe zvinhu zvaitirwa munhu zvaiitwa nemutumwa wake. Oza vhesi inondinakidza. Inzwai vanhu vaMwari. Pamwe pacho unogona kutosungunurwa kubva pachawasungunurwa kwachiri. Mwari otoita exodus mukati meupenyu hwako okuisa kumba, but vari kumba voramba kukugamuchira. Vakunza vanhu vaMwari vauda kudzoka pana Mwari, mabhenge vaenda kumwe kana kuti vafunga vauda kutora serious kuda Mwari. Pamwe pacho pauchadzoka uchatariswa nezuro kuchechi unovhunduka mundaidei. Tose vanhu vaMwari vanonamatira vanhu ndo vanovatya kana vauye. Nemakunzai mukwazi. Hanzi akabva atoenda kusopra nei vakangona kuti mukadzi ada kunyura kuteni. Utonoya. Ndati gamuchirai vanhu vatsoka muriperani nomari. Handova mainematirai. Kana munhu auya kuna Mwari chechi ngatimugamuchire tisaramba kuti auye. Ukazorora vhesi ukanzwa zvakaitika. Hanzi ivo vese zvavakazoita namajoro tatsuka vakaudzana kuti kudhoo kwacho kana ari mutumwa handeitesi hauende wega. Hanzi mbese kana hande kudhoo kwacho dheri ari rakasunganyirwa kuita auya bvaauya nese katoka zvikachifura pawakavhura ndobva waona testimony vese. Iwai vanhu vaMwari, chechi inonamata yese inoona matestimony kamwe chete. Amen. Ndanzwa pachidyo wandi anosumuka ndira kuti naMwari ndakadona muchitima ndikaramba ndiri penyu ndikadzokera muchitima hamhero zvaanenge achitaura, but ndodawo chechi inombotaura wese. Takanamatira puriti totenda Mwari achata. Chechi dzokoni dzinonamatira adonha kadzinamatira akasunga. Imboitaiwo testimony yechechi avo vakakomba testimony dzechechi. Vakauya vakatotenda Mwari madzoka ndobva vafara pamwe chete. Ndoda kunamata masikatano nevanhu ava vanoti Mwari itaiwo kushoto mukati meupenyu hwangu. Handichazvida izvi ndiburisei. Ndakarisa master passion, but Jehovah ndokutendai makaburitsa kare vana vaIsraeri. Makaburitsa Peter chiburitsa yenyu. Ndagarisa mukuru wamapira ndiri kupedzera Mwari kune vakafa. Ndauda kudzoka kwamuri Mwari ndigamuchira ivo ndiburitsei. Vatsumukaisa vanhu vaMwari kana uripo panguva inotakura Mwari. Ndoda wani anoti Mwari ndiri kuda exodo mukati meupenyu hwangu. Ndakamwirira mutsika dzisiridzo asi ndokutendai munoburitsa chindiburitsai. Kana uripo muimbisi wedu vaimbisi vedu tiimbisirewo. Pane nzira dziripo pakati apa. Iwe uda kufamba uri kuti handichai.